guys, it's your girl RITZMCLEISH, aka the Strawberry. Varindi Muvenda, di Mukoloro cover Big Beach, Varindi 02. But Muritz guy 1, not guy 2. Alongside my friend, was I think from my best friend. Boss GINIMBI RITZMCLEISH. They are going to be they are going to friend Jeta and I took it. So guys, welcome to our podcast, Raw Conversations. Where tinokupa zviri raw zviri kuitika chi muma streets. Yes, raw conversation, guys. We need to talk about it because most of the times we realize kuti panotara ma podcast up vana zigo vanenge vachikwata avatauri zviri raw. Aiwa vatauri zviri pane plastic zvinhu manaka. I need to fara zvinhu zviri raw. Unofarira zvinhu zviri raw. Aiwa, let's get to it. So guys, this is your boy GINIMBI RITZMCLEISH alongside 02. I didn't know 02 it means it's a code yekubed bridge. Bed bridge 02 Muvenda Mukoloro. Inomirira zvinhu 2. 02 bed bridge. 02 vana. 02. So guys, what are we talking about this week? Tudambotanga changa chiri muma streets boss. There's a lot of things that are trending, Baba. But the first thing that we have to talk about is before we get into the trending stories, because we also have a guest. We've got we've got a surprise guest on set, guys. So right now we've got a lot of people talking about on social media reads, and I want your opinion. And then I want to ask you a question. Let's say kuti iwewe uri musikana, and then uri musikana mukomana wako vati ndoda kukuroora, but no amunomati malobola chi negotiation. Kuti malobola negotiation anonzi machiko ma roller squad. All right. And it's kuda zvetende zvaza zvekupfekedza vanhu madrezi. I just want to marry you silently. What's your opinion on that? I would love to be with that man, because ndo zvaitwa kudhara izvemaroora squad ndezvechimanje manje boss. But kurorana chinhu chekuti chachingori secret zvekuti chaingoitwa privately amadzoungana zvoita sese. But unongoziva kuti ama 2K akangouya ne. But can we say kuti like people when we say kuti ama 2K, saka are we saying kuti ama 2K are people who are living under pressure? Because let me tell you something. This is a true life story. I had a friend of mine. I don't know muskana. I don't know. I don't go to Mazita. Shout out to Zayoja. They had a very good commemoration run last week, and I done names kana Zayoja. I got one baby. Inini ndokuda. Number 1, andina mari yekuti tiite zvemarora squad. Andika. Number 2, hatina mari yemuchato. Andika. But offset panapa, like tiri percent panapa, we've got one of we've got Zigo in the building. We're just going to ask him off the camera. Zigo. Akasama puma movie say my phone. Zigo. I've got a question panapa. Nangani chiti inini ndinempesa wangu akamboda nembebe yokuzayoja. Akati haana mari yekuita roller squad and haana mari yekuchata. Mbebe akati chimbomira kusvika wana mari yekuchata. Saka da kumbonzwisa nini kuti kuzayoja is it a rule yekuti musikana wese anofanira kubuda nemuchato? Oh. Kuzayoja adoma procedure anoshanda. Unotanga nekuona musikana obva wamuchiva womuudze kana umutaurira unoenda namufundisi obva unoudza ndoda sei ndoda RITZ. Wadza kuda RITZ, mufundisi atange nekudedza RITZ atanga nobvunza kuti nemari yekuroora here. Ukati handina mari yekuroora unotanga wambonotsvaga waunganidza mari obva waunganidza mari yekuroora. Kana wazoiwana RITZ obva azodedzwa
adedzwa obva audzwa kuti hapana brother varipo vari kuda musofa umu. Mamapinda mukati, mufundisi obva wabuda, mamasara muri 2 obva wapfimba. Kana wapfimba kana wabvumwa, mufundisi obva wauya kana euta kana ani waunenge waenda kumasofa kuya obva wanzi mimi kudanana mamukomana nemusikana, hamubvumirwe kukisana, hamubvumirwe kuhagana, hamubvumirwe kuonana muri 2. Munofanira kunge mune munhu wechi3 anotrustwa anonzi mupurisa anenge achingomeka sure kuti everything is under control, and then wobva wazonorora. Wanorora unenge wapedza zvinotarisirwa patsika nemagariro evanhu vatema. Wapedza kuroora unobva wazonokumbira date remuchato. Muchato unoenderwa nechechi. Chechi manje iwewe musi waunotanga kukisa kana kurara nemukadzi wako ndo musi waunochata, kwete musi waunoroora. Saka tiri kuti isusu kuzayoja musikana wese anoenda nemuchato kwete nekuroorwa. Of course unogona kuenda nekuroorwa because we don't live in a perfect world, handiti unenge watotyora kuchi mutemo, but unogona kusvika paspecial muzvienderana nekuti muri makura zvakadii pamweya, asi vamwe vanhu they just get away with it, but handizvo zvinobvumirwa. Zvinobvumirwa ndezvekuti munoroora munhu obva atsara mumba kwavo wozouya after wachata. And just sorry Zigo, pane question yawati unobva wabvunzwa kuti saka inini pandirozoenda nemusikana kumasofa ndinofanira kunge ndatova nemari yekuroora here? Saka kuna inonzi dating kana inonzi courtship? Alright. Iwewe hauende kumasofa usati wane mari yekuroora, ndochekutanga. Hapana pazvakanyorwa hazvo, but tinotozviziva kuti hakuna anoenda kumasofa. In short, kuti hapana anonyenga musikana asina mari yekuita yekuroora. Then musikana paanouya kumasofa, iwewe unonyenga musikana kuti uroore, kwete kuti umudzidze. Uribata ndawala? Uribata ndawala? Zigo, next episode unofanira kuga. Iyo uri kuti what do you mean, bro? Like what I mean is wewe handiti unotarisirwa kunyenga musikana wemuchechi, unotarisirwa kunyenga musikana ari well spoken of newafundisi, musikana wamunoona. Inini kana ndichinyenga musikana wekwamurehwa ndinotomunyenga because mufundisi weikoko vanovimba nani amurecommend naye. Handirubata zvandikubata. Saka iwewe hapana chauda kudzidza pamunhu uyo kana chii, because selection yako inofanira kutova right pakugona kuita kutarisa. Because tinenge tichirambwa nechekuti musikana muchechi yekwamusame handiti kana yepamadokero patiri panapa obva adzidzwa naanonzani naGINIMBI. GINIMBI obva ona kuti musikana uyo handiti, robva amusiya. Obva adzidzwa naZigo. Zigo obva ona kuti handiti, ndamusiya. Obva adzidzwa naBig MEROOO. Obva azoti rega ndichita ndichiroora. Muchechi kati ane chechi yekuti Big MEROOO ane mudzimai wake anozikanwa naZigo naGINIMBI vakamufunda. Inoita chechi tsveneyo. Saka tiri kuti isusu the rate. Saka iwewe are you saying kuti vanhu vese vari kuendwa navo kumasofa it's a 100% success rate? Aiwa, so we are not saying that there is never that ningi inonzi vyangofanira kuti kuya ati zviroita vanoenda kuchikoro vese vachapasa kuti nemafailure anoitika. But inini from Zayoja nemakuriro andakaita macases ekuti unoona vanhu vaenda kumasofa vachifaila they were almost 0 or to none. But Zigo, upenyu wangu hwese inini vanhu vandoziva vakafaila kumasofa inini vanhu 2 chete. Man 2, like your whole life. My whole life. Your whole life. Saka isusu, don't you think kuti Zigo as the youth of today kuti hapana kama kakuriga kari kuti kwa system reka kuti ini ndogara ndatonyengana nebhebi rangu kudhara ndatoti bhebi ndokuda tozongoenda kumasofa as formality. Ndopatiri kuti kuzayoja zvinenge zvaitichwa baba guta revapenyu and even now kuti musabvise hoko yemadzibaba. Inonzi hoko yemadzibaba ndeyekuti baba wangu maki yavakaisa as a boundary kuti ndo pane land redu apa inini handifanira kuibvisa because ndikuratidza zvinhu zvaitariswa nababa wangu. Saka hoko yemadzibaba yakuitika ndeyekuti izvezvi kwane vanhu vekuti andoya kutongoudza mufundisi ndodana naRitzi. Mufundisi Ritzi ndotomudada tomuroora. Mufundisi obva wangoitange makatoenda masofa chakadaro. Kwane vanhu vakuchata vaine nhumbu.
kwaane vanhu vakutanga pangorohwa macompromise. But that happens in every system, even a political system, even a judicial system, whatever system it is. Yeah, there's someone who just finds his way around. There are always benefits. I can tell you, pavan wano follow my instructions. Masofa anoprotecta more muskana. And dai mafundisa anga ariko izvo zvachiri vatsvene masofa aiprotecta futi nevakomana because mufundisi vaikurecommenda kumusikana achi wanoona kuti this lady is good for business, for marriage. iwewe musikanawo uchiuyowo vanotokurecomendawo. But izvezvi zvangu zvekuti ane mari ndiani waiza vasina mari munonzororana ekusaidi ko kusina mari vane mari muchirorana kuno. Thank you so much, guys. Zigo is a journalist. Sakatangweta tamboti tibatsirwe. So guys, thank you so much to Zigo. Zigo ambotibatsirawo the opinion ye case study yangaita yangachitaura. And right now I want to ask Ritz, you are from Venda. Wasweta. You guys, you are very far. You are from very far from Harare. Oh, you guys, you are far from us. You know very far. Saka usiri kungo. Mimi ndimuri far. Why usiri kure? Tiri kure nani? Saka usiri tiri kure nani? Iyo. Mavenda asiri era anonzi pane imwe inonzi zvoni munakaro. Do you know culture evenda before I ask you? I know culture. Before I ask you. Pane imwe culture yekuside koko. Yekuti murora akauya anotanga arara nababa. Hakuna kuchivenda zvakadaro. Hakuna. So what's the procedure? Zigo, explain to us how it works in Zayoja. Explain the cultural procedure yekuvenda kana ukati iwe wauda kuroorwa iwe usemsikana unoita sei? Murume anongotumira tsamba kuvabereki vangu vomupa date. Kamupa date vouya tororana. Munhu uchitobva kuroora ipapapo unoenda nemukadzi wako kumba. Mukadzi the said parties you can't relate ba. And don't make me feel bad about it. Don't make me feel bad. Oenda nemukadzi ouya otamba ochirora. Omboendeswa kana vana mama nanaye vachiri vapenyu omboendeswawo onotamba ochirora. Onotamba chirora. All right, but it can be apana zvema dheko zvemuchato zvemachichi. Muchato unoona kana mada, but chakanyanyokosha is the ceremony yerora what. Yerora squad. Lobola squad day. Lobola negotiations. What do you call lobola in Venda? Mahari. Chate divi ne vatu vashiri kofimine mahari. Ukeo mariwa uyu. If you are from Venda in the comment section, please help me out. So I can't relate to this. You know, today we are talking. Last episode we were talking about us, and people were like, guys, we now know you. But you were Ritz is you represent and I inspire a lot of women because I'm around you most of the times. I don't know, am I around you or you are the one who is around me? We are around each other. We are around each other. So I want you to DM rako rinenge rakazara nevana nema problems because most of the times I remember patone pangu pekuti munotomboditi boss G chimbosenderai munhu 20 chimbosenderai munhu 10. I want you to know kuti iwewe semunhu anorepresenta masingle mother maproblems akawanda ema-single mothers anouya kuinbox kwako because people comes directly to your inbox. Do you know most of the times when I read your inbox ndototi imi vana varofunga vakuudza muna 40-50 ritsinazadzwaisone murume ndazeta sei. Let's talk about that. Maproblems akawanda anouya kudm kwako. Alright, let's talk about the struggle of being a single mother. And ukona papa pauno iwe unoziva inini I've been in the situation. Paunorambwa nemurume and stuff asira mwana. Iwe wangati wakarambwa nemurume wakarambwa newakomana. Hapana.
Avasivarume. Hapana. So zvinozoitika manje. Waitwa you lose confidence. And kana waluza confidence, zvinhu zvakawanda zvinomira. Unogona kuti wanga uchienda kubasa uchiita sei. But by the moment you lose confidence, zvinhu izvozvo zvinotanga kungomira. Ndosaka vanhu vachizoti Ritzi handina chakati, ndakasiwa nemurume. Unotopinda into depression. Because sometimes unenge uchivhunza kuti I'm not woman enough. Asa naunaka. Asi zvinhu izvozvo zvinokudraina. Zvekuti zvogona kukanganisa daily to daily life yako. Saka financially unenge usiri stable. Ndozvinozoona kutoti hauna mari yemapamba, hauna mari yakati, hauna mari yakati. Sati kuti you guys varume ava munombovashora zvenyu but munotovada. Imi nemunotida. Takutorwa. No. Because tikutana I don't understand. I don't understand. Even when you say you inspire women and you represent single mothers, what really are you doing? Ukunatsoita nezvei? Uku inspire in what ways? Kuti wasiwa, but izvo zvafanira kukudefine. Wakamboluza confidence, but you have to gain your confidence back. Washandira vana vako. People, inini, my life is an open book. GINIMBI. Ndakauya panapa ndine skin yakakwasharara. Ndosaka vanhu vachiti they feel inspired because they know where I come from. Zviripo izvezvi chero izvezvi munhu akada kuzvitarisa. Zviripo. But sometimes when you look back at those times, baba, uneka mukavideo kakatorwa kamwe ngaitange the camera was good but the skin was not, baba. Ndakamveka kaitike black. Muri yeZimbabwe. Ndakamitisiwa ndinana mari yemapamba. Like tell me when you look back at my videos, what do you think? Unombofunga kuti if we give you a chance to go back, will you still do the same thing that you did? Yes, proudly. Saka uchangoita mwana wechitirika. Mwana wechitiriki. Aya ukureva zvipi? Zvekuenda paTV izvo, zvekuenda kuStar FM, zvekuenda I needed help, and when you need help, unototaura kuti I need help. Zvekuzomitisiwa ndinomitisiwa futi kechitiri nesina kukwana. Kechitiri, and kana ndichiti ndinoinspire masingle mothers, hatisi kuda kuti takutoda kurecruita vanhu kuti vaite masingle mother. Being a single mother, shamwari chero une mari sei, wanzwa. Une mari uchendesa vana vako private school chichi. Just you being a single mother. Zvinhu izvozvo zvinotorema. Saka you're not taking the fact kuti you haven't lost hope in family. Where there is a father, yes, a mother, and a child. Mwana ndoda father figure in life. But kana muri mabombo holic, amarasta mabombo holic. Twitter say, so I have to play both parts. Yekuva a father and a mother, and that's not easy. No struggle. No inspiration to the fellow women. To inspire them. I have to be a mother, I have to be a father at the same time. All right. You have to be mother at the same time, and you are doing perfectly fine. No, ndakayamba kwako ndinorara how many hours? That was Imi, let me tell you something what happens today, guys. Let me tell you what happens today. What happens today in this I'm a businessman and a busy man. You get the point? The moment you include business becomes busy. You get them? Reads our kumba wangu nas kuma 9. Avarara in one of my extra bedrooms in my mansion, okay? And you know what happens? Dabuda uma 9. That Zokana exactly na 2:30. She was still sleeping. And I asked everybody, I asked the people at the mama at the home that ambomuka ere. Saka urare ritsi muntu wazonduza. Saka dai murume aripo chirare.
kana murume aripo zvitombori nani you help each other especially kana tinogona mwanangu mudiki anotomboita achimuka manera achimwa izvo zvakuziva kunaka kwomukaka anotomwa chero 2 hours aiwa but pana papa podcast zvavo but guys ndikumbura kuti mupewo Ritz matips ekurumura mwana haungarambe uchiyamwisa munhu ane 1 year 7 months baba iwe mwana anotono rega ndikudze guys mwana waRitz anotonotora mabhanzi kukitchen obva atoya kudzikisira nemukaka zviriko ere izvozvo this week I'm working please work on it. So guys, that was the first segment of our raw conversations, and we want to shout out and thank our sponsor, bro. Pass my message. Yes, as you can see, ndiyo yatiri kudyisa naye mazwana. Ndiyo kudyisa naye. Ndombinga dzeRitz. Inoita nezvei pass my message. Pass my message ndepekuti iwewe une mudikani wako kana iwewe individually uda kupasirwa message yako any celebrity chaunoda izi tiri kuda boss Ginimbi Light tiri kuda Ritz even madam boss kuda Jackie Ngarande uri kuda DJ Towers uri kuda any celebrity chaunoda iwewe unongouya pass my message ongoti guys ndoda kuti madam boss vanditire happy birthday kune baby rangu and futhi tinoti kana usingadi tine celebrity version non celebrity version guys ndoye kuti wewe unogona kuwanesa nemudiwa wako but you need people who are independent kuti wakugadzirise unogona ngoyapa pass my message wobva wangoti guys ini ndanetsana nebaby I want to apologize. Pane inonzi apology call iripo pa pass my message. So guys, thank you so much. Shout out to pass my message. This is Raw Conversation. The next time we are coming back with the guest, Baba. The guest is here. Welcome back, guys. Welcome back to Raw Conversation with RITZMCLEISH and GINIMBI Light. And as we promised in our previous segment, we said, Guti, we've got a guest in the building. The biggest monya. The biggest monya. In Harare. Satombondide nezvako kasangana neni because I have backup baba. Panopisa. Big Mero in the house. Mero in the building. Big Mero. Panobaizika. Malume. Ini ndo watu malume. I don't know. Ndo watu malume. So Machedu yoku behind. So guys, last week malume makaita podcast. Makaita podcast mimi yamakataura kuti kushanda kwedu kwatakamboita andika vanhu vachita Ginimbi Light imbinga yemastanzi imimi makapupura mega andika makapupura mega mukati murume uyu wamunenge mutaura nezvaye uyu ndakamboshanda naye ende kana nanhasi chacho ndikaita dambudziko guys sorry to cut you anditi uri kutaura in past tense twakambo makaregererei kushanda mese because now Ginimbi wakuenda kuma events usina Big Mero why is it so? It was a contract. Contract inonzi ngatinyorerane kuti mashandira tukuita tukupedza after 2 days, tukupedza after 1 week, tukupedza kana mwedzi wapera. Saka iwe boss yao na kuzonakirwa na Big Mero zvekuda ku extender contract. Nyaya yekuti pakapera contract ndakange ndatowana imwe mission. Because ndaito calculate mari dzangu padzaipinda pa week ndaitozviziva kuti panopera mwedzi mari yangu inofanira kunge yakuhodha chakati. Unoziva kuti pakapera mwedzi iwoyo ndokunonge ndanga ndane 17 Pro Max. Ndobva ndafunga rimwe business. Saka zvichitodaro ndini ndakatopa apology kuti mukuru handichakwanise. Ndakufunga kuvhura shop mutauni. In other words, boss yakakurumura. Ichokwadi. Okay. Zvavaka pandakashanda nawo inini ndo pandakatangira. But can you say kuti ndiye wakagadzira zita rekuti Big Mero here? Zita here kana kuti brand? Kuti brand kuti tikuzive. Ichokwadi. Pandakabva na boss hapana anokuziva. Pandakabva na boss vakandiona from Mudhaga. Ndo vana ndotaura nawo vandotaura kuti ndakabva nawo Mudhaga. Ndakabva naye kuMadhaga. Mira episadipisa ngo. Pandakatangira inini hakuna munhu aindibelieve. Ndini ndega ndaizviziva kuti ndokwanisa ndiri one.
ndiye one first munhu akatanga kuti zvaunoita izvi ndobhilivha mauri. Right. Saka sorry ndakuita ngendira kukupa. Inini ndibomukana wokutaura kana kuti. No, iwe wena Big Mero because apa aungatauri wewe because toda kuziva relationship yenyu chakamira sei and it tozati boss GINIMBI light. Amene tingati vane ka beef here na anonzi mambo ndimambo waya. Iwo pachawo ndakazoona iwe wakuhakira pa beef racho. Okay, iwo pachawo havatori na beef naye, like value yawo havatori nacho kuti vangataura naye. Ndini ndinotowa ne beef naye. Inini naye tisi takatomakana pakuti tiri musame industry. Wemafoni uyu wazi kutobatsira kutoti munhu Big Mero munhu akabva mumaoko mangu haangarwiswe ndakatarisa. Saka ndo pakutobatsira kutotaurawo kutoti aurwise Big Mero, otherwise patori haane chekutaura naye because mambo munhu asina basa rese. You heard it guys, wangoda kuti alright, ndandichiti inini when it comes Big Mero waifonirwa singaite vakatombofoniwa nemajournalist yacho vakumana mazona ndichakuonai muri mese vakumana chii chakaitika makanetsana here chii you know kuti inini uyu nangwe akanzi aenda kumasvingo nangwe ainzi aenda kubet bridge nangwe ainzi aenda kuSouth Africa pane mamwe panotomenda kuSouth Africa unoda mafoni mubvunzo anobvunzwa GINIMBI wamisiya kupi ichokwadi. You get the point. Saka inini with Big Mero, that's the reason why that ukona kuti pa raw conversation apa we need him. Inini I believe that our working relationship moved from being a worker and a boss to a family. You get the point? Yeah. My next event that takutoenda, Big Mero used to be my security. Takutoda imwe security nochengetedza inini na Big Mero. Right. Ndokwatoenda usavira wache ko. Saka ngatidai ngatiti munhu anobvunza kuti sei manga musiri mese munhu aitiona pa TV kana kuti munhu aitiona pa YouTube amene papo paitiona munhu anotiziva real life behind the social media anotiona tese every day because real life tese every day pa camera ndo pamunotoona here and there because of contract ine zvayaka avoid but in real life tiri kupi tinenge tiri tese saka munhu anotobvunza mubvunzo iwoyo munhu asingatotizive munhu anotoona indokuziva indosana nangufunzira wabvunzirako wabvunzira vanhu but iwewe personal unotiona tese everything. You don't have any question mark about what about the relationship. So guys, moving on apa I think malume pane zvamungade kutaurira vanhu ndinotongopindura vanhu vakawanda vaitobvunza kuti saka iwewe utori bodyguard here kana kuti zveshokwadi here vanhu vaifungidzira kuti ndanga ndiri 1 pamadhezi iwayo guys taitosvika kana more than vanhu 10 vanga vari mabodyguard but the thing is ndini ndanga ndiri main ndini wamaiona pakamera ndini wamaiziva ndosaka muchinangana neni but kunotiwa nevamwe vanhu 19 vasara izvezvi vasiri inini contract yangu payatakatakawekerana yakapera pasara vamwe vanhu 19 variko vamusingazive mazita avo saka tiri kuti musajaje kuti saka utori bodyguard here pautori ipapo amuzotanga tiri vangani tanga takawandisa wamaiziva ndini ndinandiri main saka vamwe musingazive varipo 19 vatoripo and sometimes I see most of the times zvezokuti iwewe waibudikira because taenda pama events but inini almost every day of my life I need security. You know that I can't go anywhere nangwe ndichiita personal business netone kana ndofamba nemota pane patone mota imwe inenge toti yesecurity inenge tose ichitofamba saka ipapo wa clarify Big Mero and me ameno kuti uyu munhu anoziva zvinhu zvakawanda mulife mangu zvekuti akatanga kupenga anofanira kutongora iyo akarasa information aiwa bo chimboita akashita aiwa mazuva masuru yapera tipakusheka saka uchazimonya tiri pazororo ndiri pamonya padeni pangu ndechipisa iye zvizvi ndingangoti padeni pangu ndechipisa chatokundwa neni ndoenda kujima zvae ndikutoa ndikupeni
So Big Mero, I think just to talk about segment kanaka I program inonzi raw conversation with GINIMBI Light and Reads and inouya kwamuri inounzwa kwamuri necompany inonzi Pass My Message and mimi muripo paplatform ipapo vanenge vaida unzi birthday kana whatever they want from Big Mero is also available, right? Guys, kune inonzi Pass My Message. Pass My Message mashandira ainoita ndeyekuti une munhu waunofarira iwewe kana kuti munhu wako ane munhu waanofarira. For example, munhu wako anofarira Big Mero, mudiwa wako, mukadzi wako, musikana wako kana kuti mukomana wako anofarira Big Mero, right? Ane birthday kana kuti atsamwa, uda kunomuti sorry kana uda kunomuti happy birthday, ndinokwanisa kunokuitira on behalf of you. Yes. Handisi Big Mero chete, pamwe nina ndina dhiri kwauri. Kuna Ritz, kuna Madam Boss, celebrity waunofarira kana kuti anofarirwa nemunhu wako. Aripo pa Pass My Message. Yes. Unokwanisa kunoti guys, ndiri kuda Madam Boss anondiitira sorry kune mudiwa wangu. Ndoda Madam Boss vanondiitira happy birthday kune mudiwa wangu. Ndo inonzi Pass My Message. Enda pa Pass My Message vakubatsire waunoda iyeye anokuitira on behalf of you. Yes. Well, agona Big Mero. Yeah. So kasegment kanaka ndikatungotarawo nengodiscussawo matrending issues. Imwe nyaya yanga ichinyanyotrenda mumastreet umu ndanga ndambozvinyora zvangu pasi handitika ndozanga kuti best wangu vanogona kutadza kuzvifarira handitika but team yavo yakadyiwa. Ndakakona muchichema mudhara. Nebasa Ndakaona vachichema nemaneuzi atigoni. Plus atingawini everyday Big Mero. Wazvinzisa. Tuzonzi takaromba tingagara tichingowina everyday. But makazvifila sei? But chinhu chandinongokuudzai league tinotora. League munotora. Tingadyiwa titesei. Ndakakona muchichema maichemei. Maichemei kana manga muine confidence dzekuti kunoperera league tisu chibaba. Saka makabatikana nei? Kungobatikana ungotiwo taida kunorwadza. But zviriko mutambo. Itambo. Chero vana Man City vanotombodyiwa sometimes, vana Arsenal vanotombodyiwa. Yeah, pakabasic. But Scotland is the best team. Scotland, which we've got the Queen of Scotland. So guys, moving on tine imwe issue panapa. Yeah. Malume. Yeah. Davido anga ari paZambia. Akari paZambia. And Shadaya akabva azotaura chinhu one. Akati chija. Handitika. Hanzi kana uri bad asi usina kuenda kwaDavido paZambia haupise. But chanonakira ndekuti isusu guys tiri panapa tiri masocialites. Tine munhu one akatimiririra paZambia. Musikana dzamai manje ari kupedza. Mabrijo. Mabrijo ari kupedza zvama. Saka takaenderwa. Mabrijo akatotora picture ana Davido wacho. Angana mamazodwa. Saka takaenderwa. Saka tikuti isusu. Saka tongoti if kana takawira noti tinobatana. Takanomirirwa. Saka ngatione Mabrijo seZimbabwe. Akanotimirira. Saka taiveko. Kwa hiyo Ritz mabadi. I think zemabadi zinozonzwisisa kuti you wakati you're good. And I'm not a bad, I'm a good. You're a good. I'm a good. Then Shadaya akataura tungotaura zvedu two statements akataura. Imimi right now malume I think izvi munozvinzwisisa izvi. Zim hip hop. Nezim dance ndichipi chiri kupisa izvo. Zim dance. Tingangoti Zim dance haitombofeka pera. Aiwa Zim dance iri. Izvi zvakataura izvi zvakabva na Shadaya. Hanzi naShadaya iko zvino takunyatsoona kuti Holy 10 ndiye anga akabata Zim hip hop. Kungonyarara kwake mangoma atoita take over. Aisimbori nyaya yaHoly 10. Inyaya yekutoti Zim dance ndo music yatinobelieve ndandosisa baby. Kune masaladi ari behind so anosupporta Zim dance ari behind asingadi kubudikira. Saka mimi in other words kuti Zim dance is bigger than Zim hip hop. Zvekutodaro.
chokwadi zvekutodaro. Pana mufesi ari kunetsa wekuzimhipo panzani? Handi watoti anonzani. Watoti anonzani. Aiwa Rana Ruzi. Anopedza but kwete zvele. Zimudhanzo mudhara aipere. Iya. Saka kutarisa kuti Rana Ruzi ndiye akatangawo zvemangoma izvi. Andingati kutanga because pane vanhu vakatanga kudhara akasorera izvi. But zvepamepu Rana Ruzi ndiye anga ari pamepu kudarika Hulungende. But Hulungende ungoona 2 minutes idzodzo dzaangouya nezimudhanzo. Atoita take over. Zimudhanzo inotongopedza. Trust me. Zimudhanzo inopedza wangu. Trust me. Pachangodzikira maartist ari pamepu pavava ndiri kuitanga futi ka. Uchaona kuti zimudhanzo yakaipa. Ndiani zvezvari kutora zimudhanzo? Next week ndineshirira ndoenda nemarecords angu. So guys, hanzi na Big Mero abumira kupa mafoni auda mboimba. But guys, there's a conversation yakatangwa na Sparks na Zico. Ari kupisa izvo zvizvi between Junior Spraga na Hulungende ndiani. Imimi muri movement. Ipapo mafungiro angu inini asiri evanhu ndakazvimirira. Pane song yaya inonzi musafananidze success nekutrend wazvibata zvamai manje Hulungende ari kupedza but matrending story ayaya wazvibata inyaya dzinobata ipapo ukatarisa song yaHulungende panopera 1 week teta kuda imba wazvibata iyaya inoimba Genius Praga masongs. Alright, saka muri kuti best azviite kucompare zvinhu zviya because pane matrending story nemasongs. Hulungende is a trending story. Ukatarisa for example ukatarisa kugospel tine masongs atinoteerera akaimbwa tine magrade 1 wazvibata kombererai mwana wangu kwazoita masongs anoimbwa mai manje inorira ipapo wazvibata azviite kufananidza zvinhu zviya kune matrending nezvinhu zvinogara zviriko. Saka kuzimudhanzo chimonipaiwo 5 maartist enyamunoti aya anogara ariko. Ndine 1. Baba Abrahamu, baba zvagara zvinogara zviriko. Baba Abrahamu ndani? Wingi D. Zviya. Vana mazita mangani? Ndozita rawo. Namonza achinzi baba Jabuna 1. Baba Abrahamu kujabuna vakabva. Kujabuna ku HICC. Ndokunonzi kujabuna anza unorizadza. Pane song yanonzi ndabva pajabuna. Alright ichita. Vanga vabva ku HICC. Alright. Ndi baba Abrahamu baba vemarudzi. Iyaya izimudhanzo. Aina kwainoenda. Muchasiya rimwe generation ririko. And guys, musakangano ko your opinion ndiani akapedza ku City Sports kwa Colors? Kwanga kuna Charlie Blake. Kuya handina kuenda but nekuona live zvaitika ikoko vamunoti uyu akapedza Hulungende anofana akapedza ndomafungira Hulungende akapedza bro apa panoza kuti akaimba na 5am but thing ndo chinhu chinenge inini I'm the man of moment man of the moment nani chitaura yaya kuti chiri kutrenda ndo chinhu chiri kutrenda ndo kuti man of the moment. Man of the moment. Ndo zvakangofana nekuti. And guys, I just want to say shout out to Say Colors for hosting a successful event. Inini Charlie Mutema. Kana even dai Hulungende akaimba na 5. Vanhu vaimirira. Baba, trust process kuti iwewe kuti pakaitwa event inana vanani maartist vanatozongoti wingi dipa kupesera. Vese vanotanga vaimba. Pozongoperana baba ndo anopedza. Ndiye munhu anenge akamirirwa wazvibata saka tikuti Hulungende ndo man of the moment ndiye munhu anga akatarisirwa nevanhu saka vaitomumirira time dzokutaura idzodzo ndo dzimwe amwe matrending stories richi chimwe chakaitika past week chetingataura nezvacho mwana wamai charamba musikana akaroorwa. Congratulations. Mombe dzakauya kana dzakawanda varipo. And the other thing zvakaitika last week Robert Junior akabuda akauya kumaraini aiwa icho kwanda titoona apa blue roof apa blue roof. So guys, my last words enyu tongoti zviri kuita izvozvo ngazvirambe zvichingoitika
Tikuenjoya bro. Tungoenjoya. But keep supporting us. Keep supporting. Vasinganakirwe. Aiwa tikunakirwa. Chimbo malume vaudze kunowanika ma-original phone. Ma-original phone pa tingangoti zveodhi yese because hapana pamwe. Kana ukapinda mutown muHarare CBD paZimax Mall kwete Zimpost. Zimax Mall iri pa opposite mushop number B17. Social media yese ukasearcha kuti Big Mero akuna umwe Big Mero pa social media yese. Ndopega pari kwanika masine chokwadi. Ndopana masine chokwadi. Kana usingadi kuvharwa mutown yese taurani ntibatsana. Taurana Big Mero. Ichokwadi. Bestie, your last words. My last word, guys, keep supporting us. Keep supporting single mother Renyika, guys. Neku no kana chinotenga Singakanganuka chamara wakapedza ka promotion. Ichokwadi. Wakapedza. I ndinoshanda ini. Ichokwadi. Hard working. You're hard working. Shandisa maoko nebre. And most guys plan ya ritse akadudza akaditi bozi ndoda kuita vana kaka tovatasiyana nezvekuzvara ndakushanda saka paakushanda iwe it means vatoita ndinoshanda kudarika murume ndikureva kuti ganganga ndapedza ure kuti apedza aiwa kwasara kasikana iwe ndozvadachitauraunogona tipedza simba katipa mission. So guys, this was us raw conversation with GINIMBI Light and RITZMCLEISH, guys, and our special guest Big Mero. Malume uyu. Malume urichi. Malume urichi. Malume urichi. Guys, this is Big Mero's family. So my name is GINIMBI Light. Rich forever, never broke again, guys. Special thanks to Zigo. Yes, special thanks to Zigo. And also, guys, don't forget to subscribe and follow us on all platforms. Vanhu vese vari panapa unofolloweka. Follow RITZMCLEISH Strawberry pa Facebook, pa Instagram, pa TikTok. Follow GINIMBI Light pa Facebook, pa Instagram, pa TikTok. Follow Big Mero pa Facebook, pa Instagram, pa TikTok, guys. And also special thanks to the people vaita kuti zviite pass my message. Pass my message iri kuti chi iwewe kana une celebrity raunofarira iwe muZimbabwe roda kuti rito happy birthday kune munina wako kana une girlfriend. Pass my message, just go. I will put the number. I will make sure they put the number on this video. Just go on social media. I'm going to pass my message. You follow the instruction, guys. Thank you so much. Until we meet again. Bye-bye.